Aiwa ndichida kutendai muri yeZimbabwe zvakare takagara panapa na Solo Chidhakwa ndiri ameno zvanhasi kuti ana udhakwa here because Angoseindika. Because muzukuru wangu but Solo chimbotaura haisi interview. Uri muzukuru wangu iwe. Yeah. Iwe hanza ndamboona wabata doro. Yeah. Chii chinenge chakudhaka chaicho? Pepe character kamdara. Akatogara tingotaura chingoparidza every day amana character. Solo anenge achiplaya character yechidhakwa. Izvo wasvika mbona pabatwa bia. Zvokugona kudaro. Zvotobvoteta ungati ya ndakati zvida ndokuna kutozviita. Nhasi chimbomira because ndinozotadza munhu akatizodhakwa zvozondinetsa kudi kucontrola. Otherwise zviri kudidi. Hapana bomdara muita sei? Mushe ari sei mabasa? Basa bro baba. Zvongodaro. Anditi last time pandakakuona tichishuta mujoni. If you remember kuti ndakatombofichawo. Shamari. Ukazorohwa zvisingaiti. Ndikazorohwa zvisingaiti. Nhasi ndine mavasikazi achona. Ndokuti kubasa. Yeah, hai. Ndezvebasa. Ndakatsikwa apa ndakazorohwa. Pepe. Pachakabuda bowana. Mukutorohwe mo. Vanhu vese vaitopepedza senda anogona kuplaya role. Apa iwe uri kutosvina chitauro ndakabva ndati handidzoke futi kana uzombouya zvangu. Aiwa hazvisi zvangu. So Solo muri yeZimbabwe chekutanga ndoda kuti umbowatsanangura kuti wakatanga kushanda neNaOzemwa uchishanda uchiita zveacting rini ende zvii zvakamboitika pakati apa nokuti Solo tangozoona Solo haasisimo zvazoona futi Solo adzoka. Chimbotsanangura kuti rwendo rwako kubva pekutanga kusvika pawakambomira nepawakazodzoka. Alright, atsigiri vatarire gende vataurira. Inini ndakambotenga NaOzemwa kudhara. Ndofika paine imwe yenzi class yemadofu here. Yeah. Patashanda yakatrenda zvisingaiti. Patashanda paklasi yemadofu. But mungona chii manje mudhara ndachangopedza form 4. Ndatuire tubaridza kuti wangu ndaitomboda kutombozamawo futi rimwe energy ndinzwe kuti zvakamira sei. Kubva ndatombosiya acting. Panaenda kubasa. Ndagraft mudhara ndakashanda. Chizodzoka mastreets gozi idzadzira hama dzangu kadzi. Takatosiyana mune zvakanaka. Hapana kutadzirana. Saka ndichidzoka vaitongotoro semufano wavo handiti. Chizoka mufano kuita sei topinda mastreets. Samanje noziya angosendiya kuti ndiri kufamba nemi angosendi. Aizvo wakuzikanwa kasha. Famba ndione muzukuru wako Solo handiti. Tikufamba pepe ubva unonzi ko angosendi. Ndikumbira ukafoto nemi handiti. Then inini ndini muzukuru wenyu amufamba naye. Ndebva ndatopiwa foni paya tombotika ndifamba naJatiwero kana naJedza anga ari mufana wangu. Waiziya tinda kutotora vanhu mafotos pepe. Saka ndakazova neshungu dzekuti patini ndakatombotanga kachunu ichi ndine vana. Saka inini ndiri kusarira papi. Pakuti futi ndaitooneka mikadhati futi kekutonzwa kuti inini I can do this. Waziya. Saka ndakazodzoka kuna mukoma mai kumachona novari neNaOzemwa. Ati mukoma ndakambobuda hangu nekusaziva asi izvi ndakunatsoziva kuti pangu ndepapi. Alright. Ndiri kumbira kuti mutitenderewo mundipiwo mukana ndimboratidzawo zvandiri kudi zvandiri kunatsonzwa musimba rangu kuti ndogona kuita chipi nechipi kuti zvibude. Alright, kureva kuti hamuna kunetsana pekutanga pawakabuda wakatobuda muzvakanaka ndosaka pawakazodzoka wakagamuchirwa zvakanaka. Ndakatongobuda chitongodza kuti mukoma ine ndiri kufunga mboita basa. Alright. Saka ndichingodzoka ndikangoti mukoma ndafunga kuti ndakutosiya izvi. Alright. Nyangu izvi zvacho zvandakuda ndipinde zvakandibhadhara zvakandibhadhara ndozvandakuda kuti ndozvandakudodi ndozvandakuda. Saka mukoma wangu nditi mufana wangu kuna chii zvese zvakutaura ndikuzvinzwisisa ende masiro awakaita ndiri kumanzwisisa. Zvatinogona kuti tiite ndezvekuti ko zvinopa kupisa bosi pane macharacters. Ende zvoshua vana vacho vaipusha chitima kuti pichana. Mudhara vanhu vanga vakutorira ipapo. Saka kuti ndikozongonopinda ndiri extra mudhara apa handina kana character zvaisanatsunakidza. Zvasingabudi. Saka paida kutsvagwa kavibe kekuti ndikasinze kunokonekitana nevanhu. Waiziya. Saka ndakazonzi mufana wangu kutsvaga character. Wakatopiwa mukana wekutotsvaga wega character. Ndobva ndatadza. Tsvaga character yacho. Maziya pakuti handatowe munhu angatori so shy zvekutonyara-nyarawo kuti mana saka kuita character ipi. Ndopakazouya mukoma wanditi mufana wangu wakafunga here about that homework yandakakupa. Kana mukoma ndakafunga but still hapana chandombofunga ndoita zvipi zvikanzi alright bo. Kumara ndikonya kuna here munhu unoziya anokumuka uchitoshiya zoti
kudzamwa ere ambomwa nguva iko kwanga atosvika pa this level asi akarara achingomwa haasi kurara ari kungomwa ere munhu wasiya iyeye munhu iye wakamuona da kuti upfeke that character ndoda kuti timbotraya kumbopusha takazoona kuti haisi kunatsita zvakanaka tozotraya chi imwe pamberi apo azveshuwa ndakatozoona kuti aiwa kumareni kwangu vanga wakatowandisa vanongomuka vari hai anotongomuka kuti unosvika kana mitoenda kana fashi even madhezi anaitindo chikoro waitopeuzhira munhu iye kutochinja road kuti ndo hapana kuna kungorohwa pana maziya because munhu ari hai already maziya saka ndozvandakabva ndatraya kuti ndiite mhandinopinda mune munhu uya ndabva ndatanga kuishandisa paBerger Life. Alright. Kubva ipapo vanhu vaingoonawo mucomment section vachiti the Drunken Master is on point. Alright. Drunken Master is on point. Nobody knows kuti mukomana anonzi ani. Alright. Pakuti zita rasati ratekeshera then rakazotekeshera tinorova life in the village pozoita yamwe yakadzi Blue Eggs. Hey yeah solo anga asolo solo Chidhakwa chakutonetsa papo anga kutodanwa kuno nekoko kunzi solo zvadaro iye zvino pane bongozozo ririmo mastreets anditi handiziwe kana makarionawo revamwe venyu vamanga muchibata navo vari kutaurawo zvavari kutaura maringe nemashandiro amanga muchiita. Ndichida kukubvunza iwe solo kuti pakushanda kwamunenge muchiita are you getting paid or you are doing it for fun? Yeah, right now ndinotobhadhara namukoma. Alright. Masiya yeah right now ndinobhadhara but at first ndichatanga zvangu ndaitozviitira for fun semunhu anga ndandine kapashoni kaika kutonzwa kuti chi but mukoma manje wakazosvika pakutondiudza kuti maya mufana wangu haizve so each and every chese chitanga kuti tichiita takaita ipapo patitangokwanisa kungotaura nawo anometa how little how big how small zvatitongokwanisa kuti takwanisa kuti tishe mutakutongotishi tutongoshare and zveshuwa ndakatotanga kutopiwawo pamashezi toza mufana wangu batsirika nawo ita so kusvika zvandiri nhasi. Alright. So many my allegations ari kutaurwa ekuti vamwe vari kuchema vachiti mari dzatiri kupiwa ishoma. Alright, the likes of Ozemwa, ka video maybe I'm sure makatotiona. Ozemwa Jatiwero Vovo na Netsaya started tamita interview but she's part of those four. Amenoti ungadawo kuti kudii nezviri kutaurwa against director wenyu mukoma Michael? My interviews ndakatomaona nezviro manheru mamwe acho ndatozotanga kuzomaona nhasi but inini I wasn't knowing kuti ndo zvinhu zvazviri kutofungwa nevamwe vedu kuti vaite pakuti ndina chandakamboonawo kana meeting yakamboitwa ichinzi amana ndozvatafunga tizvidaidai saka I was so surprised tona zvitoitika but inini mukoma kutaura chokwadi kubva pakushanda kwangu nejeni yangu yese yandichikutsanangurirai kusvika pandiri so far no matter paitwa zvipi zvaiitwa tashanda sei ndinotopiwawo kangu kekutorumawo motobva network kunzirumirira apa maziya mukoma ipapo ndoda kutongopatenda svikana nhasi. Alright. Zvino pakati penyu handiti nezviri kuitika pakati penyu hapana here vamwe vari kuita pfungwa dzine vasisi? Kusazoziva mukoma munhu ende zvatakatogara takadai handitozivi kuti tinogona kuipedza zvakanaka here interview mugona kutongotipatira gwati mukoma pakuti ndozvamune matofungawo nepfungwa dzenyu saka handizoziva vanhu vanongosiyana togona kutotaura mugoti is so nice ka she is so nice maziya but usingatozivi kuti munhu iyeye uchingopfuura pano maziya saka you never know kuti mwoyo munhu unenge wakamira sei but togona kujajiwo nezvatitoonao ipapa kuti nhasi angosenda kunge achifara nemaoneredo facial expression. Alright. Chekupedzisira chandikada kuziya handiti future yeNaOzemwa tichitarisa kuti ava 4 tisingachazivi kuti vachadzoka here kana kuti havachadzoke muri kuionawo yakamira sei? Hanzi panovharwa inonzi chiko kamwe kafrezi kaya kanonzi kanovharwa kampani mujoni iwe shamwari uchiri mwana mudika ukaziva ndinokaziva rega tikutsanangurire
kufa kwemujoni kamba haivharwi handiti dzokorodza to kufa kwemujoni kambani haivharwi aiwa chimira izvozvo kufa kwemujoni kambani haivharwi ya tinokotora chiti kune vacho vaende vavo chinhu wacho tachikutokumbiriwo isu sevamwe vavo vashandawo navo tinongonzi natsa kuabva kwaunoenda usiku mukoma chachengori chinhu chakanaka mukone kana mune zvakanaka taikunotorongedzeranawo zvatokunorongedzera ndokuna nditone madomaso okumba kana kuti ndine kadhati kana kabhachi amwe wangu atakashandisana mwana zvakanaka pfekawo bhachi rangu itozokukurangarirawo zvazvinhu zvinhu zvakanaka ngowevhana mune zvakanaka but isarodzowo dzavo dzavanenge vafungawo nemanakiro azvo avari kuonawo zvakaita kwavari atingavablame but iwe une nhoroondo yekumbobva uchidzoka ungadawo kutiwo semunhu ane experience because unogona kungoenda futi ndakabva zvakanaka ndakadzoka zvakanaka uripenga udzoke unogona kungobva futi asini mabvira angu zvangu ndizobve ndapisa musha ndipisi musha kwazi ndakadhakwa mukoma kana even muna June munoziva kuti baba unopedzera watozoti kana even warara kana pawanenge warara watadza warara mumba wakadhakwa ukangodzi wakachandwa kuda kumhanya padeni alright saka unosiya musha wakanaka kuti rati even pese pandazongofunga kuti dauba padeni ndokwasadzoka padeni uyu ndisolo Chidhakwa nhasi ndamuitisa soba ane 3 days tisina kumumwisa kuti tigonotaura naye unombotengawo here kutona nyaya dzekumwisa vamwe iwewe solo wapindwa ne saint ndinarodoro nhasi ndiri pabasa atotosvika tori pakembigirisha tiri kubasa basa ngarimire isi totamba pabasa totendera plus aiwo wakari wakahitsonga pane kahitsonga nemukomana totori nebudget rezvozvo zvedoro manje yangu haisi kukwana. So guys, what do you think about wataurwa naSolo KuNaizaBoom sezuva kwenyu kuti kune bongo zozo ririko pane vamwe munozwa zvakanyanya main characters akaita saEmbrace Vovo, tinaye Netsai, tinaye Ozemwa naJatiwero vari kutaura ndine zvada kutotaura aiwa unogona kuzotaura avana vachamara kutaura chokwadi kune munhu wane chete pavanhu vave vava anova ari Vuvha nditi watazovuvha anga asati atengerwa mota ndiKuNaizaBoom saka muchaita sei papa aiwa ini nayo kusomubvunzo kubvunza inini ndine zvada kutaura saka ndati ndinoda kutaura ndine zvada kutaura ndikupindura kuti muchaita aiwa ndikupindure kuti aiwa ida kutaura kuti zvondisha hakuna these guys three chachiri chitigu chisekwe chekuti sefamily zvafana nekuti mumba mako ratisei mawira unoti since izvezvi mwana mukomana wedu tofunga kuti timbomutengerawo mota the next time toshanda tozoitira ushu but mukushanda mese as a family kuti vakomana vazongoenda tiri pakati pekutoshanda yanhingi neyanhingi izvezvi hasati kwasatengerawo vamwe vatoenda nechikwereti unoona nyaya yacho futi so kodzi takatobatsiridzawo kuti vakwanise kuti vaachize isusu tangosara ndakangogumbata sonona ndatomboida kukanda mapepa angu ndikati kampani inotengera vanhu mota rega nditoendawo iko chachiri chinhu chakanaka sonozai zveso kuti ndichaziva kuti makindi chaapiwawo pakadai so vamwe vangu zvakaiwa unomapiwa Solo unomapiwa mai isi tirive kufambisa nhauka tinotouya tichitotora mavhidhiyo chiti ndo new Jaguar raSolo amen ngaiwa zvinoita basa richiripo driver black label zvakanetsa ndapedza basa panapa naSolo togona usapedza saka muri yeZimbabwe ndofunga manzwa Solo achitaura saido rakewo maonero ake semunhu ane experience yekuti akamboenda akadii ukamuona futi akadzoka so what do you think about this video we are making today naSolo Chidhakwa haari sober nhasi haana kutaura under the influence maybe kutya mbama yangu iyo ndo imwe yaari kutya because ndapromise from Ango Saint naSolo ari sober for now much love